Ndinga wani na wani kujidani ngo chin chakanaka kubatsirana akaenayisi. Wewe mso Friday itapamsoroi wewe mso Friday ndakapiga mubharo kwambaye tichida mvura ndakasvika musikana mubhawa muno ndakamuti shamwari ndikumbira mvura zvakanzi iri mujagu pandiri kuti ndiende kujagu uyu mukomana ndobva nditi unokumbira mvura muno mubhawa muva mako here indaida kumubvunza kunditi kundibvunza mubvunzo wakadaro sei handazokwanisa kumubvunza ndanga ndaidirwa pamakana kuti azobatwa nokwakumaranda kuti anozviona vokumba kuti vakamubata vakamubvunzira kunze kuenda naye kumba nyaya yenyu makaisa kumapurisa here handina makaregerei kumapurisa kumapurisa hatakuisa ndoko yaifanira kuenda ikoko chaiko chaiko nokuti yakakurova ikako asina mvumo handiti makarohwa nomunhu zvisina mvumo mungu akandora zvisina mvumo saka inofanira kuenda kumapurisa Zvinoitika ndezvekuti nhau iyi akaenda kumapurisa munhu akasungwa achabhadhara faini asi still kana kuri kuti muda kuripwa dare renyu robasa munoripwa zvakare. Saka munhu kutya kuuya kudare dai angauya kudare apa dzimwe dzakadaro dzinopedzwa nokuti zvazvinoita ndezvekuti takatarisa ukama hwavo vanhika hatiti ukama mwana mudiki anorova mudhara adaisoi maji kuzoona kaoma anorova munhu akura anofundawo kana akasunga asingarwari amanoma tauraiti nonyana ndaona kuti vanhu ava ukama akatanga kuenda kumapurisawo aiwa angati tigadzisana pachedu twane magarisana akanaka sandaenda kumapurisa asi danga ari pazoita navo ati wakere uende kuwaridzwa inotuka iyasoturwa kwakaita kudaro zvakanaka zvekutaura baba asi pane pazvinozotadza kunatsofana kana vaida kuti zvonyaya iyi vaipua pachiukama haifaniri kupinda mudare munhu nokuti yakangopinda mudare muno ine zvimwe zvinhu zvinotaurwa necriminal law codification and reform isusu tinosungwa mbira dzakona hatifaniri kutonga nyaya iyi iyo yokurwa iyo inotoona mutemo wecriminal haisiyo saka vaifanira kutanga vataura nyaya dzavo vari kunze uku kana vachiregerera muregerera uku nokuti vakayozoitaurira munomu maakuti kuzora mafuta embuyo yatisina kudya amino mama ndizvozvo isusu tiri kuti nyaya zvainoita munhu kana akakubira gecho wabva abatwa gecho vari kuatengesa atiti aenda kujeri kana kuti akabvisiwa faini but imi still gecho riri muri kuridem atiti dani rino ndo basa ravo ndokuti toda gecho ravo atiti marohwa nemunhu ibasa recriminal wosungwa nemapurisa woenda kana achienda kujeri kana achibhadhara faini wobhadhara atiti asi still mbama yenu kutenderedza musoro makatadzirwa kurohwa papapa munotoda kuti muripwe nomunhu ndizvo saka isusu tiri kuti nhau iyi ngaiende kucriminal court ngaiende kumapurisa munhu asungwe mapurisa anotaurwa kuti nhau yauya kuno haisiri tinoda isusu kuti munhu aende kumapurisa kana yapedzwa ikoko mizo yakukwira dani inodzoka munomu inodzoka daitanga yapedzwa tawira saka endai kupisa ripoti yenyu nhasi kana mangwana kusai tawira maisa ripoti yenyu iyoyo
mafambira inenge yaiteko munozodzoka tawira mangwana vanopota kesi iyu mapurisa ndobasa ravo munhu iyeye vanomubata kana kuri kwokuti zvakati asi nhau iripo ndeyekuti ava tete vemukomana vaita zviye zvokuti vari kutorwadzikana kana takati asi zvaitwa vemukomana nokuti kana takatarisa isusu zera iri harichawanikei harichawanikei nokuti ringarohwe nemunhu hatizi mwana kudika asi chiitai saizvozvo manje mangwana sei muende apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare.